Kabila wajazo kuti sumuka. Ndio unafaa kusumuka. Next verse. He that believeth. So nyaya ilipo ndio kutenda. Nyaya ilipo ndio kutenda. Kutenda chi simba. Simba ra Jesu. Saka unopana kutanga watenda. Kana watenda and is baptized. Wachiwombekwa. Mune vasati vabhabhatizwa here muno. Simudza maoko kana vasati vabhabhatizwa. Sungaine tsoka dzenyu mai wewe zvangu. Vadziwana. Mafuladzi achiri ndiri kusira assignment. Wese atata bhabhatizwa, please sungaine tsoka dzako. Jesus Christ. Yeshua HaMashiach. Marona basa ratinaro. Anditi. Ndoda kuzongonzonzi taronga titrakati tobhabhatidza vanhu. Ava vakashedzwa kanzi kamhidha vasina kubhabhatidzwa iwe neni tine nyaya because ndaisirawo nyaya yacho mumako mako. Katonderema kubaba John vachitirongera kuti tobhabhatidzana zvarini uye zvotoitana sei. Anditi aiwa anoteerera ndomuziva. But he that believeth not shall be damned. Kanzi uyo asingatende achava akaita sei? Wakatukwa. You shall be damned, you shall be condemned. Next verse. And these signs shall follow that believe. In my name shall they cast out devils. Zvikanzi kune vanotenda kune zviratidzo zvichavatevera. Zviratidzo zvichavatevera ndezvekuti muzita rangu vachaita sei? Vachadzinga madhimoni. Muzita raJesu. Kwete zita raapostoli, kwete zita rapapa, kwete zita rapasta, kwete zita raprofeta. In my name, and the name is Jesus. Are you hearing me, somebody? Shall cast out devils. They shall speak with new tongues. Vachataura nerurimi rutsva. Ukandinzwa ndichiminister muchimanifesta, don't give glory to me. Ndine zita randakamira mari rinonzi in my name, which is Jesus Christ. Ndiri ndoga handina zvandogona kuita, ndakafanana newe. But pane chinondipfeka chinonzi Jesu, nekuziva kuti ndakazvipira pana Jesu. I hear me, somebody. Takafanana tsana, hai munotozviziva tsana, takafanana. Asi kana chanine chandibata zvikandibata, unotozongonomeka kuti takasiyana. Vamuri kukuona tikani? Yanga iri nzwisa, ndakatosvika kuti ndikavhura mapombi kana kunatota kuti next verse. They shall take up serpents, and if they drink any deadly thing, it shall not hurt them. They shall lay hands on the sick, and they shall recover. Zvikanzi vachatora nyoka dzingambovarume, shall step on them dzingawarume. Zvikanzi vachanwa poison, but haingambovauraya. I don't know you what you're not. There has to be a belief. Mukutenda Mwari. Are you hearing me, somebody? Zvikanzi vachaisa maoko. Isa maoko. Ndakumhoresa ndachenda unopamai vako mari dzavo. Vakaona zvaitika. But kumba mumhoresani. Ndo zvinomboitika kana muri kumba. They shall lay hands and the great manifestation shall occur. Are you hearing me, somebody? It's because we are called to preach the kingdom of God. Kune vanorwara pora nezita raJesu. Arimwera sekunzwa zvakanaka. Simungai maini, ndimi sekunzwa zvakanaka. Tanzi tinoleya maoko, simungai todzilei maoko. Saka ini ndinongokupera ruoko rwangu urwo. Ruoko rwangu urwo maidinyo. Madinzwa.
Yelelele boshanda la bausume. Yela la basia. Look at me, man. Look at me. Murapora. Read. Nas. Jesus. Sure. Oh, Rokorongur. That's my hand. Lay on your head now. Watch it. Bandera bashanda. Yelelelelele boshia. Yara na makaya tela mausumea. Yes, Lord. Mukakamporesa mware anga poresa kwa 3, 2, 1, 0. Watch it. Jesus. Thank you, Master. Thank you, Holy Spirit. Yo, mregeze, kuda. Hey, those masike those tana. Get out of here now. Dogura MS. Kara, kurumzamusia. The name of Jesus. The name of Jesus. I thank you, Master. I thank you, Lord. How are you now? Huh? Gatu anymore. Jesus! Right. Not Marag Porisel. Receive your healing right now. In the name of Jesus. Thank you, Master. Yani konga mporese mkakaporesa muri mwana. Omasimba ose. We thank you, Lord. We thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord. In Jesus' name, amen. How are you now? Later. Be healed and be healed for life. In Jesus' name. So, tinopana kuporesa varwere. Obara kubuya kuchechi odzoka uchingovara uchingowedzera. No. Ndatakatenda muna Jesu. So we shall lay hands on the sick and they shall recover. Are you hearing me, somebody? Number 15, expect opposition. Hey, I think as we preach the gospel of the kingdom of God, takatopiwa warning yokunzi tarisirai opposition. Esi memwapura. Sasa ngado kuyomcheshia. Sumukato. Yandarabashia kalabasande kalabasia yelelelele boshia dalaba usume horabasa dalabashia. Father, we give you glory, we give you honor. Dr. Daimari, Dr. Daishi Jesu. Yani konga murangarire mukasarangara muri Jesu. Yani konga break my covenants over your life. If you don't do it to you, oh God. Mari wa masimba ose, mari munorangarira. Do it for him. Muitire wa Jesu. Muitire wa Jesu. Muitire wa Jesu. This morning, do it for her. Holy Ghost, touch her, cleanse her. Make her whole one more time. All for your glory and all for your honor. Zviratidze Mwari muupenyu wake. Zviratidze wamasimba ose. I decree and declare that she is made whole and she's made whole for life. In the name of Jesus. Amen. 2 Timothy 4 verse 3. 2 Timothy 4 verse 3. Expect opposition. Vanhu vanoda kuparidza evangeli, but vangeli harina kuchipa kuparidza.
because kune chinhu chinonzi opposition mukuparidza mukushumira evangelii. For the time will come where they will not endure sound doctrine. Zvikanzi naPauro nguva ichasvika yokuti vanhu havasi kuda kuudzwa chaizvo sound doctrine. But after their own lust shall they heap to themselves teachers. Zvikanzi zvavano zvidokwa zvemwoyo yavo vachazviunganidzira vadzidzisi veevhangeri vanoshumira zvavanoda kunzwa. Having itching ears, vane nzeve dzinenge dzinyatsoita kuita kunyatso kutswinya dzichivavira nzeve, chiri kuvavirwa nenzeve chiko